dzidzo nasakhala upfungwa dzavo na dzidzo asingadi kushanda ngale kokusha wakafoira chikuru ukaramba ukafosi na kurohwa kana wakazvitadza siyana neni shama asingadi kushanda ngale kokusha ko ari kudzidzisa chechi I deny to be poor. Asingadi kushanda ngale kokusha kana zvakaramba zvekudzidza kwako kwete neni because my God is a God of new things. He can raise a new generation from me. Akazvipruvha ataurirana kuti musazvigadzisa muchiti muri ana Abraham ndinogona kungosimudza matombo ndobva ndati merai ndebvu mundirumbidze. Haleluya. Kana usingadi kurima usatumire zviro zvinotore zvindarima asingadi kushanda ngale kekutya kana usingazi uchizviziva kuti ndini sekuru remumusha handidi kuona anhu anobudire pakurohwa tengo vatikonza kuti muri dayaro ndijoisa rohwa tokupindura kuti kana tiri kumwe kana tisi kumwe asingadi kushanda ngale kekutya zvoona dhikire yakagenesini hazvishandi pendiri